pamusoro y'ichangamiro inoitwa Lloyd Chikupa. Chekutanga musi wa 16 December ndope ndakashaiwa mwana wangu pamba. Ndakagara ndakazoti musi wa 22 January ndope ndakazoona pamba pachisvika varume avo. Wasvika pamba wakasvika wachitaura wachiti, baba tauya nemwana wenyu. Mwana wenyu wakandinyepera kuti tine pamwiri, saka zvetauya kudaro inini tambirai mwana wenyu. Asi inini ndakawatsanangurira ndikati, varume zviro zvemuri kuita apa izvi hazvidaro. Zvemunofanirwa kunga muchiita imini dzokai. Zvinoitwa ukanga watora mukunda womunhu unozviziya kuti chendinofanirwa kuti ndiite chinyi. Saka mukanga mwadzoka mochizouya inini ndinenge ndiri panapa, hakuna kwendinenge ndichienda bachero nguva. Saka varume ava wadzoka kudaro takawirirana nawo. Iwo wakati ndikazi alright, pakanaka tazvizwa, regai tichende kogadzisa pane zvirudini zvemunenge zvemuri kutaura. Waenda kudaro ndakazoti garei, ndobva ndazoona samanisi yakuuya ichibva iri pashi. Ndakazodaidzwa nasabhuku ndotarisa samanisi. Samanisi yo yakanga ichitaura kuti uri kuda mari pamwana wako wauri kuti ndakagara naye 30 days ndendisina, saka tora mwana wako. Ipapapo ndakawatsanangurira ndikati ini handisi kuramba kutambira mwana wangu ndinotambira, asi nzira dzemuda kunditambidza ndizo mwana inini handidaro. Handikwanisi kutambira kusvika imi matedza maprocedures anodiwa ukanga waba mukunda wemunhu. Saka zvakadaro takazoti musi weSaturday ndapiwa samanisiyo. Musi weSaturday ndope takazoenda kwashe. Tasvika kwashe takapinda mudare, tikasvika tikatongwa. Nyaya yangu matongerwo yakaitwa handina kunga ndakabvusikana nayo. Mwana wangu ndiye wakanga achitukwa mukati mwedare kuzviya mutikwa ikazi iwewe haufanirwi kugara nenzenza, mwana wako inzenza ibenzi, haagariki naye. Hapana zvendakakwanisa kutaura zvakawanda ipapapo. Atsanangura achituka, ishe achituka. Akazoti apedza ndopa akazoti iwewe mukomana uyu ndinomuziya, ndakagara naye nguva yakarebesa, unhu hwake huri raiti, asi kuti mwana wako ndiyo benzi. Apedza kudaro wakataura zvikanzi kugadzisa kwetaita iko papa, iwewe mukomana chitora mukadzi wako. Adaro mukomana wakataura pamberi ipo papo zvikazi kunyangwe muende kuAmerica, wakasimudza maoko ake zvikazi kunyangwe muende kuAmerica kupi, inini mukunda wako handisi kutoraba. Zvikazi zvouri kuda handikwanisi kuzviita, asi kuti wotora mwana wako chete. Ini ndakamupindura ndikati inini handikwanisi kuti nditore mwana ngenzira iyoyo. Kana paine paunokwanisa kufunga kuti tinosvika, ngatisvikepo. Zvadaro ndo pakanga pauchigadziriswa ipopo kuzi itai kuti muende kogara zvakanaka. Ishe ndo paakati zvikazi nyaya yadini yapera, ini nyanya kugutsikana nazvo. Ndikaziwo mukomana atora mukadzi wako uende kogara apa. Chekutanga wakanga atanga atuka achiti benzi hagariki naye, haaroreki ba.
ndopedza kwakuti chiendai mogara zvakanaka. Saka ipapo andina kugusikana nazvo. Tabuda kudaro takazoita mukati mwenzira tiri takudzoka kumba. Tawanda Mangasau wakazondibata munzira imomo. Andibata munzira inini ndakatotanga kutomuti Mangasau zviro zvamuri kuita izvi kaizvi handisi kufara nazvo. Handisi kuziva kuti mutemo iwowo uri papi peuri pemakautora kuti ndo zvinotenderwa kuti zvinge zvichiita. Ndikamuti Mangasau usatambe nemimba. Handisi kufara pandizveti. Iwewe uri mwana mudoko pane zvouri kuita zvese. Mangasau wakandipindura akati, sekuru imimi handisi kurambirana nezvemuri kutaura, bashuwa ndiri mwana mudoko pamakore. Asi pendakatsika handisi kuti ngofa wakapatsikaba. Kunyangwe uyendepi papi nepapi muno mwana wako uyu uchatora kuti ugare naye chete. Muno munyika muno hamuna mutemo. Munyika muno hamuna mutemo. Saka kunyangwe uyendepi hapana zvaunokwanisa kuti uite. Ndo zvakabva zvandipa masimba ekuti ndibva ndaona kuti no, matongerwo akaitwa nyaya yangu yanga isi kufamba mulaini rakanaka paudai. Yakanga ine laini yaifamba nayo. Zvadaro Mangasau wakaenda, ndosara ndichiteera tikasvike kumba. Takazofuma makuseni, ndo pendakazofonerwa nemwana. Mwana achindifonera kudaro, ndakazoti ndikati aona izvi zvakanaka ndiri kufuma kuuyako. Ndakasvika mwana wakanga apa kansela. Ndakabvunza mwana zvakafamba sei. Ndikazi kugadziswa kwatakaitwa. Ndakazosvika pamba, bhegi rangu rehembe rakakandwa riri panze. Kusvika nanhasi bhegi iroro riri panze. Ndakati usabateba kusvikira ndabva kwaChangamire ndizwe kuti ndiwo mutemo uriko here. Zvadaro ndakakumbira kansela, ndikachema naye ndikati ndakandichikumbirawo kuti mumbondichengeterewo mwana yeyu kwemazuva mashoma ndichimbomhanya kuti pamwe ndikanga ndasvika kwaChangamire ndingokwanisa kubatsirwa. Ndo pendakaenda kwashe, ndasvika kwashe ndakataura naShe ndichida maminesi enyaya iyoyo kutongwa kwayo. Asi maminesi iwawo handina kukwanisa kuwaba ngenguva. Kusvikira ndiye ndiripote nyaya yangu kuno. Murume wemukunda wangu handisi kuziva kuti zviri arikufamba sei baiwa varume ava, ngokuti varume ava ndiwo wakasvika paumba pangu iwowawo wari 3 nayo umwe wacho wakasvika wari 3. Umwe wacho ndiwo ndisi kuona pa. Saka handisi kuziva kuti wakazofamba sei kuti umwe wacho washote ipo pa. Kawanhu ava vyapava vana akagara nemwana wenyera apo hapana pa. saka wada kupindura chiya ava wingeya Vanhu ava ndo vakasvika paumba pangu vari vatatu vachitaura kuti mwana wako uyu ndo vakadzosa mwana. Upi wacho vangatungamira zvese ivo wese vari vatatu vari 2 ipo pa. Ndamira pamberi pedera mambomukasi. Ndamira pamberi pedera mambomukasi. Zvese zvechokwadi. Zvese zvinotaura nezvechokwadi. Ndakabatwa nemhosva. Ndakabatwa nemhosva. Mwari andibatsirawo. Mwari andibatsirawo. ndiri makatumwa korasa matongo Joseph Bibiga ndori pachitupa pasama pakanyora taura makasara. ndibere
Makauya ni mwana. inini handina kuuya nemwana. Wakauya ni. Inini chandakaita ndakaperekedza varume vakanga vauya kuti toda kuenda kotaura nasakutauma kuti kwazauya kuchota mwana. Undwana ni warumoja. Papa ina murume wacho waamanda wacho Tapiwa nasekuru wacho vari tu. Wali kwenda. Uyu sekuru ndiye aripo mukomana nditi sikona. Ndiye saiwa unachoruzi. Inini chekuziva inini anditsoborina basi kuti mauzoti ndizosarangure mafambiro akaita. Unachoruzi wakara. Uda wakaperekeza ndio. Wakaperekeza ndio. Kumbuka shamba. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Namira pamberi pedera mambo mutasi. Yesu ni chokwadi. Yesu ndichataura ndi chokwadi. Ndikayepa chabatwa nemosha. Ndikayepa chabatwa nemosha. Mwari batsiro. Mwari batsiro. Inini ndini sekuru wemukomana ndinonzi Wellington kuipa. Munozive sekuru nenyaya yevana vaida. Chandinoziva ndechekuti vana vakadanana kunonzi kwangarura kusini. Saka ndandisingatozivi kuti mwana ane musikana kwangarura. Wakazouya nemusikana wake. Wakazi yacho iri kunzi inhumbu. So wauya ndakavagamuchira. Ndavagamuchira takatogara zvakanaka. Akauya achiti wane pamiri. Saka ndavagamuchira tikatouraya huku tikaita sei ndakamufarira murora iyo. The very day rawauya manhero acho obva wati azi ndinebve nhombo yangu yadini iyi nyaya yatakutaura iyi inyaya yanga yatongwa kwaishe ndakutaura kuti pari kunzi wakaunza mwana. Alright. Saka alright ndazizwa changa ndazizwa mambo zvamurira. Kana kuti wewe nyaya yakatomwa kwaishe. Iyo nyaya ndikuitonga idini. Uri kuti ndandida kuembataiza zvamadoza. wakada kuemesa ndichinjwa kubvunza kuti mambo neishe wako iyo nenza paukuti yakatomwa kwaishe uri kuti you are trying to say kuti zvaishe ndo zviri binding zvangu hazvina basa. Handiko kwandida kutaura ba handiko kwandida kusvika repo. Saka uri kuti so tobva tagara udaro akati inini ndine pamiri handiti ati ane pamiri. Saka pane mamanzi mangani totobvunza zvazi pane 2 months ndabva pamiri ndikati tichiendai kuchipatara muruza wobva waenda kuchipatara. Aenda kuchipatara wakabva warifeiwa wabva azi aiwa takukurifeyai kupi kuhospital. Waenda kuhospital ndopakabva wazoonekwa kuti aiwa haana pamwiri ba. 2 ndokubva adzoka. Taitogara zvakanaka handinombonetsana nawo vachigara umba kwavo. Right. Pechi 2 wakunetsana kumba kwavo ndipo ndakadaidzwa. Wachitoya ndichitovagadzirisa aiwa musadaro. Pechi 3 pechi 2 ndopakabva panzi pakafona murume wavo murume wemuroro wangu anga akambororwa naye. Ndopakatanga futi kunetsana wanetsana kudaro wachinetsana kudaro tichingogadhirisa. Kechi 3 wakunetsana kuti haagari haazigara paumba rugara ari kungonditiza waingonetsana tichingogadzirisana kusvika ndazoti nyaya dzenyu dzaudini dzakunetsa wakomana inini handichazvigoni. Saka kwaitizira wachitokanetsana waitizirawo kwababa mukuru wake kunonzi kwamai guru wake kunonzi mai Junior. Saka ndoko kwairamba wachienda kusvika azotiza manheru. Atiza manheru ndokuzouya auya kwakuona kuti nyaya dzayo dziroramba dzikunetsa. Vauya nababa mukuru wake kuti aiwa ngatichiendei kunani kuna baba wavo tiende unogadzirisa nyaya. Saka ndakatobvuma inini ndikati azvisho idzi nyaya dzinoda kugadzirisa bhozi dzanyanya bhozi vanhu varoramba runetsana vachakwadzana. Saka the very day racho tatoda kukwira kwa baba vacho hatina kuzokwira nokuti baba mukuru wacho wakabva wati vane gumbu. Saka hatina kuzoenda ba. Saka wakabva waramba wachinetsana ndikati zvino zvauri kunetsana ngatiende
tindozwa akati tindozwa bhati une mari here iwe akati ndine mari mari yacho iri kupi iri kumaraini kwandaisenza ikoko ndikati kana une mari ngatichiende kumba kwawo tochienda woti iwo kana ususada mwana wewanhu wechidini uende unotura tobva taenda ndipo takabva taenda vataenda unoona baba vacho vakati aiwa maprocedure anoitwa ndimi munoziva chidzokai mutange izvozvo izvo pakudzoka kwatakaita wakabva watanga unetsana kumba kwavo kuzoti wazoiswe samanisi yekuti tizoende kwamambo handinozoziziva bani ndakazongozwa takuenda kwani kwamambo iye muzukuru wangu aenda kunomangarani baba wemusikana wawo ndipo pandingati handina chandoziva sakana chaungotofambira hapana chaungotofambira chaicho kuda kuenda kwatezvara hauna chaungotofambira rozi nyaya yako chaichaiyo pandiri kuiona pawakatumwa nemuzukuru wako iwewe wakatumwa iwe nemuzukuru wako asida kuhwanda orit saka wataurire nyaya yekuti mwana paakauya anga asina munhu wakaziva sei kuti anga asina munhukwachirembakawakaendaa iwewe angazi kutuma kuti tautaura kunateza vanhu mwana anga asina munhu handizvo zvatakaenda kunotaura kwatesa tinonde unotaura saka iwewe kwatezvara wanga kuenda kodini tatikuenda kotaura kuti kwatezvara tatikuenda kunotaura ndianga ari kuenda kunotaura kuti mwana wenyu tisu tinaye kuenda kutaura ndiani inini ndakamirira inine muzukuru wangu iye muzukuru wako aripo anga aripo ndiye akada kutaura nepansikana kuti inini ndakamuti aiwa ini ndinanga ndiripo nasawira wake ndio wanga waripo ndini ndaka matiki vakaenda nemuzukuru wenyu nasawira wake muchida kunotaura kuti tisu tinechi achida kunotaura kuti tisu tine munhu tisu takaenda ndini ndakatanga kuenda unosvika muzukuru basi tinoda kuenda unotaura kuti tisu tinechi izwasebo nyaya yakuendere kuti wangada kutaura kuti tisu tine munhu here kana kwangauda kuya kotsveta munhu tatisuda kuenda unotsveta munhu wakaenda nemari mare inini ndanga ndisina saka wangada kozi kuti tisu tine munhu wangada kutaura nei izwai muzwe changamiro chinonzi tisu tine munhu chii imari saka iwe wanga usina mari saka wangada kuti tisu tine munhu wangada kuti chii izwai takaenda kune izwai zvechangamiro ndakukuta isipongeze kuda kotaura unatezvayo tisu tine munhu tisu tine munhu inotaura wakabata mari nyangwe $2 nyangwe $5 asi iwewe hauna chiro wanga usina chiro asi uda kotaura tisu tine munhu uda kwedza undipa picha yekuti chiya wanga uri serious here nezvaunga uri ndanga ndiri serious nokuti angati mari yangu iri kubhoza pandinogara inini naye kwakasiyana saka angaruti kwandinoshanda ndokune mari ndokumari andi kwaishanda iwewe sekuru waisakamirira muzukuru wonotora mari yake kwaanosenza wouya uti sekuru mari iyi chiendai motaura kuti ndiindire munhu andio saka wangada kotaura kuti tisu tine munhu nechikwereti ndikuti ndakaenda kurizi ndine mari yangu iri kuseri kwano kumba kwaishanda ndiko kwandakaenda ari kuti ndikopiwa mari bayadini hainozobuda ka munhu angada kumupa mari hainozobuda ivo ndiwo kabva vati svikai muri kuzwa takataura tinawo avo akati svikai henyu ndikombodaidza mukadzi wangu ivi mama svikasema wamama tuma kwaari ndiani wamama tuma kwaari akazongoka kwamuda achitazi svikai ndeawa ndiani kwaari ndimuzukuru wake ndiani muzukuru wake
saka ini makamborevichiwa mhingi zvokuti kwambo unoenda kotaura kungatezvara kuti ndine munhu gara pasi makambooneki chivanhu chekuti mukwasha asina kukorora ari kugara nemwana wemunhu woti ndinoenda kuna tezvara kutaura kuti ndii ndine munhu muri parudzii muri parudzii ndozvinekwa usimanyika ndozvinoitwa here usimanyika iwo kwakaroora ndo wakaenda kuti ndine munhu kwakaroora iwewe ndo wakaenda here kutezvara wako kuti ndine munhu iwewe kwasha unoenda kumba kwatezvara wako kuti ndine munhu pane zvinhutsua pane kuroora kwega kwokuti samunozivisana kuti vanhu vazive kuti mwana wavo ari pakati in case of tomorrow pane zvinoita sei zvinoitika hakuna mukwasha anosunga kuenda kotezvara ndii nemwana wako iwowo mirapo ndovakazi newowo ndo zvawakaita timanyika ruzive ndabvunza kuti iwowo pawakaroora wakaita sei ukati wakaenda iwo nasadombo wako kuti kondii nemunhu ko iye angatidei isusu patakaenda angasipozonga ariboba anga akagaro kwanga akagaro ishe saumani achitauri chinhu bai ndikutanura achitauri chinhu bai because kana uchiti iwowe irei handi iye mwiri kuti uri kuda mari pamwana wako wauri kuti ndakagara naye 30 days ndoda kuti utore mwana wako handi uyobva ati judgment free was plea not guilty wapedza pazasi pacho woti result gonese ngaatore mwana wachikukwa agare naye zvakanaka wamise imba yawo gonese ndiani ndiye mzukuru wakazi ngaatore mwana agare naye ka saka mwana ari kutekwa kanza zvakaitika ndezvekuti tichibva kudai akabva asvika kumba tikuzendai mogare angawaenda wanogarisana ndobva asvikabva apa inanozomona ini ndakasara ndichiri kudai handiti iye vaenda kumba kwacho nanozombomona anogara ega kumba anozomona kuti wakaenda nepi but kubva kutaura kwamuri kuita imini bambuka kutaura kwamuri kuita imini sekuru kutaura kwamuri kuita
muneka kuniyembera kamuruzi muneka inirai muneka kusataura chokwadi kamuruzi. You can't tell me kuti tubva kudai musiyamabva kudai hamunazobvira mawana kuti muzukuru wenyu musikadhasi ichokwadi ichokwadi izodarira ngati andina matindi makaenda sesadombo wacho izodarira ngati tona mukadzi wako ugari naye zvakanaka iwewe sadombo wakadini mirai munhu zvakaitikepo patakabva kudari ndakatombosara ndaitotaura nawo awa wana wawa kana kuti wana takabuda mudari saka ndaitaura namhai handina dambudziko nawo baba namai handina dambudziko nawo ndaitotaura nawo saka nditotaura nawo pane wanin'ina ndofoti wana wawo ere ndo waida kutondirova hameno kuti wakarwadziwa kuti ndikutaura nababa ere wabva atisiyana baba wedu vatatombonetsana ndikati aiwa inini handisitaura nemi nditotaura nanababa saka ndiwe patatidowedza kutaura kuti tione kuti todini uyu wangu apa papa nerimwe dare ranga riripo pakapedza dare redisisi iye akabva abuda abva atoenda saka nozwa kuti waenda kumba here kana kuti wakadini saka ndobva tasvika kumba takumba ndobva tazwa kuti tisati tasvika kumbaba ndabva tatosvika kumba ndikafunga kuti munhu uri kumba ndakumashopu kwedu kwatinonga tiri ndipo mba ndakazozwa ndasangana nakanzera arunditi ndasangana nemurooro wako arumba kwedu hanzi watizi tobva tatodaidza sabhuku zanziti mukomana adini atizi ndinozombobvira ndamuona ipapapa inini pakatiza muzukuru wangu pakasvika murooro wangu kumba inini zvanga ndirifunga kuti pamwe uchauya bhataura kuti sekuru ndipo ndikutaura kuti takabva taenda unotaura sabhuku mukomana hatisi kumuona ndozvanga ndizvo here ndikatoenda unotaura kuti kumapurisa kuti tapiwa hatisi kumuona bhazi pane chimwe chinhu chandisitobvisa chisiri kuenderana netsika dzedu dzevanhu dzechiwanhu mwana kana musamuri usati mukadzi une procedure yaunoteedzera uchidzosera mwana kumba kwani kwamai wake. Hakuna mai anoramba mwana wake adzoka ende hakuna baba anoramba mwana wake aita sei adzoka. Asi pane chinhu chiri kundinetsa ini kuti mwana haana kuendeswa kwatete, haana kuendeswa kwasekuru wake, haana kuendeswa kupi, mwana anoendeswa kumba kwakanzera. Mwana anoendeswa kumba kwakanzera. Inini ndakazvitarisana kanzera ka political position. Kanzera political position hainei nechivanhu chani chedu. Dai mamutaura kuti mwana akudzoswa akadzoswa kuna tete wacho kanzera. I could understand. Not kuti mwana ari kudzoswa kuna kanzera. Kanzera anei nezvekuitika panyaya iyoyi. Kanzera ari kupinda bada inini papa panditoziba handitoziva kuti wakaendera kwakanzera pakuti ini ndakatombomubvunza kuti tete wenyu aripi, akanditi varipi, vanogara kwabvuma.
ndikati tiende kwabvuma bhazi nditi hatiendi kwabvuma kwabvuma kusina tete wangu anogara kwabuu kumwe kunonzi kwabuu. ndikuda kutaura zvetinoziva maererano nezvakachitika pamba pemunhu. ini ndakasvika pamba palo simba chaoma. ndakasvika pamba pamukoma wechibva ndipira nyaya akati ndaona vanhu ava vari kusvika varume ava vari 3 damba inokati akati varume ava vari kutaura nyaya dzekuti taunza mwana wako. ini ndakabvunza baba ari apa ndikati ini ndiri mwana mudiki asi zviro zvemuri kutaura ndione zvichiita kuti munouya musina kana dhora charo kana dhora dzekuti baba taunza chii mwana wenyu. vakataura kuti zviro zvese hazvina chii hazvina basa. makandoti hwadzakatahwamo hwabuda after 3-4 days ndo pakazonditaura mukomaya zvikazi ndatumirwa tsamba kubva kwashe ichitaura masoko aya. asi tazoendawo kudare kuyakuyawo dzaangotaura izvezvo ndizvozvo hatina kugusikana nezvazvo. ndo pakazofona mwana achitaura kuti mabhegi angu aakunzi kutaura kuno kuzvizviri ndokuta pamavitonayo ndozvetinoziva. iwewe wazine mumewe iwewe ndo wakatitsaurwa mujob handi ndakatisa ndakati muzuri avo au ndakatita asi wari kuda iwewe ndozo wakasvika pauri iwewe ndo wakazosikaurisaaiwe kandabvunza kuti chii chikatisikwari ini kusvika kwandakaita kuna cheku ndakasvika ndichitaura nhau yange iripo woti nhau yakaenda koitika pakati pona inini rikati kudzokere kumashure mbigari kuti nyase kunzwisisika. mwana wakauya kumba kwangu inini ndikati ndane nhupu auya kuti ndane nhupu ndikati zomane nhupu imimi mukomana yenyu watoregedzeni kuti ndimubvunze sindari kuya pana pachita basa kuva pangu panapa zesiwa mukomana wakauya ndobana kubvunza mukomana iwewe mutenda ndane nhupu yako uri kuzvitora sei. ndikazi kana iri nhumbu yakandotakatie 2 months saka izvozvizvi ndiyo 2 months yandirizoke saka kana iwewe urizozoti uri 2 months yenhumbu yako uri musiyira yachigaro kumutoudi uende naye kumba kwenyu. zesiwa mukomana wakabva warara pamba pangu mangwani acho ndikati toremuti muende kumba kwenyu. mukomana bva atobva basa pake kwakaro kusenza ukaenda kumba kwacho. mukomana mufonera ndikati mukadzi wako unoita sei ndikanzi ngaauri mukadzi wangu kuti perekedza munhu ini ndoda kuenda kwarai. zesiwa ndakabuda awabva kutoperekedzana kuenda kosieti kumba kwemukomana waya. wasiya kumba kwemukomana manheru acho kuma9 wobva wandiisira komibheki ndobva ndafona ndikati chii chiri kuitika zvazi ndarwadziwa mudumbu. ndikati mudumbu nei ndikanzi muri kurwadza muri kutomonyamaya pasi pebhuvha. ndikati zvakanaka munopora chimbomwe mvura iri kudziya. wachimbodaro pasina mamineti ndobva ndafonerwa zvi zvakaiwasa zvemeseji ndikazi inenge nhumbu yautodii yakutobva ndikamainini muri kuona zviri kuita here imimi kuti izvi tobva kuti mudumbu murwadza izvinono nhumbu yakutobva saka chiendai kukliniki imimi izvozvizvi wandiri muri pamabasa kuri kuipa oindesekoti kuipa kwawanga watori ndikati chitora naeneno kliniki inikukuru endei kukliniki ndikazi ndinorara wobva watorara mangwana chimakuseni ndikati wanosvika iro kliniki ndikanzi ndinosvika wobva wadini wobva waenda kukliniki waenda kukliniki adzokera ndobva ndafona bazi kudii kukliniki ndikazi ndarifewa kuenda kuhauna ndikati zvakanaka saka imimi chiitai zvekuti kuti muende kwaona kwacho. zesiwa mukomana wobva abva wabasa bhatorwa nyaya yake akati ngatiende kwauna wari kunzira mekutaura nenyaya dzekuenda kwauna dziya muri motibvunza kutiwe ko kadhi racho ravakuti ndadzindiwa kukliniki riripi wobva apandidza murume arona kadhi rariya
unoti inini ndakabvunza mukati kuti kokadhidha risina kudhindwa dhei rawarapwa nekudhinda kuti rakapiwa panapa zvikanzi mukadzi ndipakabva ati iwe kati kana kuti dzokere ikoko munhu wacho uchamuziya here kazi aiwa munhu anga ari padhuti adi haashaike wakandipakabvarura bvarura chii mukadzi bhuku riyariya wobva watorirafa kuenda kurasa kutoilet mukadzi uyu wapedza paya pakatsvagwa mari watsvaga mari bvaenda kwaona ngekutanga wasvika kwaona ndichimbofonana ndingori kuharare ndikati mazozivo kwaona kwacho ndikati ndasvika kuchinzi unopata nechi pasikani ndikati ha zvakanaka saka chiite zvesikani mbandafonerwa funa tete wemukomana ndikanzi nhau iri kuno kumuri kuinzwa here ndikati ndiri kuinzwa saka procedure yatora kuino kuindi yakadii yakanaka ngawaende kuna dokta toende kuona dzakadii dzakamira sei kanzi dzakanaka isiwa wobva wade kutanga kechi2 wobva wazifuti wesikani yapadi hapana kechi3 wobva wazifuti hapana kechi4 wobva wazorifewa kuprivate hospital warifewa kuprivate wakasvika kuprivate kuya zikanzi antazosikani adi abuda mozoya mangwana anotanga basa 9 o'clock zviso vakadzokera kuenda kuhospital kuya vakaenda pasikani paya musikana wobva aiswa pasikani bhanzi anokubvira adini akamboita nhumbu okay zvakanaka saka ngatichimboteste toti musikana maybe pamwe ane chinyaka anayo nhumbu yacho wobva ateswa vaona ari negative zvakanaka wadzokera kumba wobva wandifonera futi ndatori kumba ndanokudzoka ndatauya kumba musi wa14 January wobva wandifonera ndikati aiwa imimi nhauye maakutaura ikai inini handichadi kunyasa kunzwisisa zvakanaka-naka muri kuti kudii ndikanzi nhauye tatikufambira kuenda kuona nekuda ida iyeya yange iri yekunyepiwa zvese hapana chinhu chatimboripoba dai akatontaura ake paine time kuti handina kana nhumbu yachoba ndisabvana kuspenda mari yekufamba ma-up and down vaisaya saka ndinoda kuti tidini tionesane pagiraundi ndikati nhauye nye maakutaura ikai haisinovira zvakanaka ba imimi munhu akamupetedza kukunza mukadzi wekumba kwenyu mukadzi wangu inini saka uyai kuno titange tati taona nyaya yacho wobva wachiti musoda wefati wauye wakabva waenda kwasekuru junior waenda kwasekuru junior sekuru junior kuti saka ukerani chekupekedzai mangwana kuenda kuna baba totaure chii nhauyi takagara pasi zvakanaka inini ndobva ndazowafonera madzofamba sei zikati ndina baba junior wacho pasekuru kuipa kuti tirangane nawe kuti yotiuyeko kuti zoti dzakamira sei ndikati zvakanaka saka imi mangwana mozodii monitaura paine time ngozi ndinozokuenda pane network ndichibvapo ngozi network inonetsa ndobva ndazoti mangwana acho ndobva ndafona futi aupa mazodiko ndikanzi isatozodiba atozokwanisa kuzoenda pakazozindakutigazi zvemari ndikati kana zvava zvemari no problem tiri pakati pekudaropo mangwana acho sikanga yasani sekuru bhandidaidzira bhaadaidzira mwana wake ndikanzi nodedzeba munyadzani auye panapa zvisova ndakaenda kumba pacho ndasvika paya paya zikazi muzukuru pane nhau iri panapa ndikati nhau ndeyenyu zikazi nhau ndeyamai wakoko varuza kugarisana zvakati zvakanaka nemukomana wacho ndikati sekuru ini nhau ndakainzwa asi handisati ndanyatsa kugara nawo pasi kunyatsa kuzwa kuti nyaya yangu yakadini yakamira sei asi ndikonda kuti ndikonduti kaindiende bozva zvino samaringa nezvino zvada kuita kuenda kuende uko icho ndakasimuka paya ndobva ndaenda kumba kwasekuru weli kati sekuru weli tipei tizwe nhau iri kuitika kuti zvinombofamba sei panhau yemukomana uyu nemusikana uyu zvinombofamba sei sekuru weli wakanditsanangurira dzakanditsanangurira ndikati okay right pawakaenda kwaona pacho result yacho imboripi munaro here pepa rekwadokta wacho zikazi pepa rekwadokta riripo saka nhau yakunetsa pai nhau yekuti mukomana wakuchindinetsa kuti inini musikana murume wake urundifonerawo iye ndagain achinditi iwe ndorugara nemukadzi wangu kana yadaro manje inonge yakudii yakunetsa saka iye urugara kumba kwemunhu murume wake ofonera futi uyu zvinozokudai wakarambana here vanhu but chandinoziva inini vanhu vakanga vadini warambana zvakanaka zveshuva takabva ndobva tadaidza mukomana ndikati mukomana waya pano hatichazii bcause iye wakauya kuti warambwa nemurume wobva atoenda kamwana ke kuti mwana wake atori naye wobva atoenda mwana wake kumba paakatopfipwa nemukomana iye anga tone mwana wake wekumusana saka tagara ndobva ndachobvunza kati iwe tipetizwe nhau irimbofamba sei handisezonzwisisa nhau yenyu zvakanaka-naka uyu ndiwo pakachizoti mukomana bhanditsanangurira yataokei zvanditsanangurira ndazvinzwa saka inini kuti nditore saidi 1 hazviiti pandoti ndikuonei mese muri pakati muri 2 ndinyatsokunzwisisa kuti uya ruti kudii uya ruti kudii
zveshe takabva tabudirwa chikafu pamba pasekuru weli chingoti gare gare ndo pakasvika musikana asvika musikana akatosvika ndirumba maana sekuru weli obva atobvunza mwana wasekuru weli kuti bhutsu dzirapo atoba munyadzo waya panapa kati ndikanzi ngemusana baba munyadzo wadini wauya urumba umo urudini uri kuya ndikanzi waya kotsvagiwa ainobva namwana madakadini ndakangonyarira uri kukoshana wari kunze nesva musikana akabvazodini obva apinda achipinda tikaita tinopedza kuya tozokurukura nhau yedu hapana chakashata tichipedza kuya hatina umbotora kana maminitsi vekuti tisati amopedza nogeza maoko musikana bva adini obva abuda abuda panze for some minutes ndakazoona munhu apachidini apachakati ini hambai kwatida kuti kwandiri kutoenda ndida kuenda kotora madomasi angu ndasozonukadza kuna zembiro nemadomasi saka ikaita kutora madomasi angu ndozodzoka panapa pamwe unonge adi adzokera tozonzwisa nhau yacho takadini yakamira sei zvishuwa takaenda tikadzokera kudzokera paipedza wasoenda kumba kwani kwamaiguru wacho nyaya ndikawadzidzwa nyaya vanisa kuteerera ini chakungoda kwauri chokwadi chinhu chakuda kwauri iwe chii chokwadi because inosakataura chokwadi unorasisa vanhu wese kwakuda nyaya kuti iwe vamwe vanororwa murume wako vari kukufonera kuti une unoroa inini ndandakarohwa aiwa ipapo zvakaukarohwa murume wako wakasiyana naye asiri kukufonera here inanga asina chandifonera uyautautazi kukufonera akazofona amanda chii asi akazofona yakafona achiti chii ndine mwana wangu ndinaye panapa mwana iye akatanga kurwara musa 18 october akaita zvekurohwa nezvinhu saka musituation yemwana wangu akamudza saka pesa angasingafoni akazondifonera ipapapo akazondifonera asi foni ndina ndisina foni yange ine murume wangu iwewe unonzi wakabvayo uchiti wakaenda kurohwa wakati une 2 months nenhumbi ne2 months ndo nawe ndakabvira kuti ne2 months asi kuchipatara kunonzi wakazoona nhumbi kusikani kwawe kokoko takaitika isusu takaenda kunhikiriri takaenda kuchipatara pakiliniki pagrini taenda pagrini papa ndakasvika zvandanyorerwa ndazviendai kupi kwahawi ndatasvika kwaona hospital paona hospital papasina skari tikati mozoya musemana ndakatenda monday asvika ndinozoya futi next month taenda next monday yaya zvikanzi munhu esikani yaenda sei ari kuprivate ndatiyawo private kanzi mozoya mangwana spirit ndobva tazobira spirit yacho saka tisati tadaro uyu tapiwa katora nhamba dzemadhokta ndobva asendera natete wake vari kwakudaro wana tete wacho atanga kukomuniketa nadhokta tisati taenda kuchipatara patazosvika kuprivate ndobva ndaenda kusikani ndapedza sikani yaya uyu tapendipa bhatira foni ndobva afona tete wake bhataura nadhokta bvawabuda panze bhataura nadhokta bwabva panze ndobva wandinyorera ripoti pachikomo bwayabva wandipa chipepa chiya chatakada tobuda bhatayapo tasvika kumba tisati tasvika kumba patakatangonesina murodzi tapiwa bhata anzwani nepoti michi une nhumbu pachipepa pakanyorwa nhau yeyo iwewe une nhumbu tezvi zvandina une nhumbu here tezvi handina munhu ndio presha yakandibvisa kuti nhau yenhumbu aiwa batika wakaenda kupinga nganabva vanganogeza chibereko wakagezwa here chibereko avanogeza chibereko aiwa hauna kugeza chibereko sei wabva andisiziva orit kwawakabva nhumbu yacho wakambobudwa here ropa katiropa maziropa kana chii pahamagama ndakaudza uyu ndakaita zvekuvaudza hawana utarisaua ndakaudza uyu mukadzi wasekuva ndikaudza maibvu wangu ndiye ndakaudza asi hawana uri nyaya inomugerere kuti iwewe wari kutesta uchipatara kuti wakaona nhumbu iwewe woti ndine nhumbu asi chipatara chikuti hauna nhumbu ndakaita 2 months ndisingagezi ndaita 2 months
ndakatomboti nini chakatanga uitira ndakabva ndaudza ava ndavaudza ndikatani ndinoita problem yekuti ndinoita ndine chuma ndikufika sei ndikuuza tikanzi inhumbu yakumuyunwe kaenda kunechii kune mukomana upi uyu ndiye akatanga chakatanguitira pane uyu ira nditsanangure pane uyu ini ndakatangotobva iye hamemoi wako yakumba kwebere vachiwazobatsira mwana wangu wauya kuzobatsira mwana wangu wakabva ena kumba kwavo unoendasvika zvitava kune mukadzi wavo mukadzi wachona ndiye akandiudza kuti mainini munoziva kuti nyaya yangu iri pekuti are you quite sure kuti wamaende bhuku kana kuti wakanonoka kuendawo mwezi mwezi unokwanisa kunonoka kuenda aiwa unokwanisa kunga usina kumbozvida zvinobva zvatangira ipapo because imirika kuti nditi dzokutanga kunyorera tsamba watiswa kune nhumbu here dzokutanga kunyorera wonyora bva kunyora pasi kuti munhu haana nhumbu kwavo dzemunyekwa iwewe kwakaenda kusikani kusikani vamona vanotariswa chii kusikani ka unonotariswa kuti mwana wako akagara zvakanaka here akaita sei here mumbori mwana here mukati masi joni ende kunotariswa kuti hamuna zvakasarira here mudumbu kwete kutariswa kuti mune nhumbu here mune mwana here zvakanga munotariswa kuti hamuna zvakasarira here iwewe wakabva zurani wakagezao nei wakaita sei kuzvikirinawo mudumba kukilina mudumbu hapana chandinoziva saka munhu une tumbani wokuti zvinhu zvinoma nokuti pakuita miscarriage ndisati namwana wendimai ndakamuita miscarriage ine 3 months asi andakomba chipatara ndakangogara pamba zvikangopera zvakadaro saka apa inini pandakatanga kubvira ndakabudisa blood ranga rakadina ravakaklota so handizivi pamwe rari blood rekuti ravagarisa handizivi hangu but inini ndozvandiziva nokuti miscarriage ndakamboita because una nyaya yako very complicated nyaya yako very complicated zvekuti wakaenda uchitone nhumbu wasvika ikoko konzi hauna nhumbu izvozvo hapana murume angada kuti wewe mukadzi avo yapfumba achavanze nhumbu after 6 months otovanzi mbuya hatichazivi yakabva hazi iwe dangwari rwekuti haunamboita mwana wakamboita mwana ne saka kana munhu ava nenhumbu unotoziva kuti ave nhumbu why would you go una muzukuru kuti muzukuru handina kuenda kumwezika 2 ndakaenda naino ndikasawira aiwe ndisawira wako asiaakatiye mukomana pane something zvinomira zvakanaka something is not clear but anyway kuti nyaya iyi tifambire zvakanaka inini chamuzwa inoda muridzi wayo muridzi wayo kana aripo kana asina kuuya tichaita kuti auye kana aripo asingauye tichaita kuti auye but ndikuziva hangu iwe sahwirwa zvinhu zvako asika nekazivire kwaunoita nyaya dzevanhu haungaitaudzawo zivi mukomana kuti murume uyo ari kuo ukwana munhu akwanisa kudhiskasa nyaya yenhumbu nemukadzi asini wake munhu anokwanisa kudhiskasa nyaya yenhumbu nemukadzi asini wako mukadzi asini wako ukutaura kuti ndine chuma zvisikaini kumwedzi mukadzi asini wako
then ona kumira pamberi pangu apa wotitaura kuti auziva kuti munhu ari kudiwa iwewe ini handina chenduzebodi patakaparadzana kudare sasina tatiti tese zvesuwa tobva taparadzana padare bozi ndakatosara ndiripo uyo wakangoti pakangopuwa judgment yake wobva abuda mati musesatadha musawari saka ini ndakatosara ndiripo padarepo pakapuwa judgment yake wobva atobuda wakatobuda mudare imomomo tikatozomona kubva ipapo iyi judgment isisi tisakazoendako takupuwa samoni yakauya iyi tikati muri matsotsi kana pepero tisitakaotokusara zviro mira ndinotokuisa njema izvozvi ndinotokuisa njema izvozvi unonzwa hauendi kotora judgment yenyaya isiri yako wakapiwa judgment yenyaya isiri yako pakudii kana iye ishe anokupa judgment yenyaya isiri yako based on what iwewe naishe ukama wenye wakamira sei inini naishe ukama wenye wakamira sei neuyu imimi muri tu ndipakaita kuita judgment naishe ukama wenye wakamira sei what's your relationship relationship between nashe ndinodzinza rini saka imimi naishe ndiri mutambatoro ati no izwa suka iwewe hausitapiwa gonezi zinotapiwa gonezi inini handisitapiwa gonezi hausitapiwa gonezi iwe nitapiwa gonezi hasitapiwa gonezi ani imi mapiwa samoni rekuya kudare kwamambo mutazo mamupiwa samoni chete rekuya kudare kwamambo mutazo chei chamuudza kuita sei kuya kudare kwamambo mutazo chekuti munozoda judgment mamuri kuita yei israeli mapirwa wapiwa samoni kuti uya kudare ramambo mutazo chete iyi judgment wanga chaida yei inewe patakasvika bhodzi samoni ini ndakazoisvikira enda iri kwashe ndasvikira iri kwashe ndobva ndauya ndabva kuti kune zita rangu riri papepa riri kuno ndobva ndazi masenyari panapa tapuwa poni nedu samoni yedu zikanzi imimi makuenda ikoko ndofana kuti ndikupei chini judgment yakatomwa nyanyi musarani handina pasamoni avanombozi kuri kudiwa kudare kwamambo mutazo nejudgment yamakapiwa kwasasa humani apana kwakangozi iwe uri kudiwa kupi fusto chakaita kuti ishazofunde kuti unofanira kuenda judgment kuno chii iwe usiriwe tapiwa gonesi because judgment iyi haisi yenyu kaindiya tapiwa gonesi makanoitora sei kwaisha itakangopiwa ziendai nayo makaipiwa sei tapiwa gonese judgment yake unayo tapiwa gonese judgment yake chi anayo saka imi murudei iwewe naishe uri aniki naishe ishe ngoitani inini ndokurudwe wanokamadi awanda naishe ndikuda iwewe ini ndinokama nacho uyo chakuti changofunga zvisina kunaka kuzoti babawa wataura nyaya yekuti pandakati judgment wakanyimwa judgment usapindire ndikutaura zvawataura wati takakumbira azvinotaura wati takakumbira judgment watanyimwa waridziwe nyaya wenyimwa judgment
iwewe usimkatinya mupi wa tutu majaji ora itoke sizogai nduguda epana ba next day asinduda na ise nduguda bana ba ise nemko bana wa iye ko bana ye na ise nduguda epana secretary samu jaji sikene nduguda epana ba next day ise nemko bana ye asiku inskana vira mana iwe imimi uyu akataura kuti endeni mwana uyu mugari naye zvakanaka asi mwana ari musango pakazenda mugari naye zvakanaka mwana haana zvaifanira kuita asvika kumba asvika uyo murume wakatiza vanogara nechekuseri asvika atiza zvaifanira kuita aifanira kunge vakauya kumba mwana achibva panano ari kuyeuma muiri sekusvika kwakaita pakutanga nekuzoenda kwamakaita sasamukuru kumba kwavo motigadzira nyaya iyi ifambe zvakanaka kuti pana adzoke kumba kwani kwavo zviri chii mwana ngaabve kuna kanzera ndipolitician haanei bane izvi kutaura izvi unogarisa mwana kumba kwakanzera ipapapo gamira nditombozivawo kuti tiendai kuti zvakataurwa naishe kuti endai nemwana mochengete mwana chibvai modzokai nemwana kumba kwenyu mimi moita the correct procedure modzosera mwana kuna mai wani kuna baba wake zviri pamutemo not izvo kuti mwana uyu judgment irikutaura kuti endai kumba naye mogare zvakanaka ndozvamakataurwa nasaumani but hamuna kuita izvozvo samakakwanisa kuita kugara kokuenda kumba kwasahumani kumba kwanzwani nozvani ndozvamakakwanisa kuronga kuenda koita muchadza kurugadzisa nyaya chaiyo yamunani mufana wandikutaura zvinhu zikurongi mwana mudiki hamene zvaakangoitawo urumwe anonga dongogadziriswa kuti mwana mudoko kana mukuru hazina basa saka iwe shamwari munhu akuziva kuti bota rinohiwa itaura ndazingana mudoko wataisei bota munhu akudya bota wonditaura ndazivewo azingana mudoko what do you mean pateka ravere mamutore ndakaenda kuti ishe handisiziva kuti ndasungwa sei apa inini ndasungwa ini handisiziva ndipo pabva tapiwa mapepa mairi iro ramaiti ndudai kuti ishaiwe kuno kubva ndapiwa futi rimwe rekuti tiende kupa sachaoma awa vari kunzi wanga wainorawo saka rawo harinobuda vandinozivawo kuti serisinobuda vaina handisitomboziva ndakazi matongero andaita nyaya yenyu inde iyi inini ndatonga hapana ndakutaura baba mimi mchibva panapa endai motori mwana wamba kwakanzira auye kuba kwasekuru muhamaronga zvakanaka pachiwana motsvaga muzukuru wenyu moita chaizvo modzosa mwana uyu kuna baba kurambiwa hazvishamisi shuwa asi ngatiite zviri chii ndizvo zvatatoda kuti tichiite nababa baba zvatomhanya kuno ini pakaiteka makaita manje handiwo masikire acho baba uyu ana tete ane hanzvadzi ane chii anowaningira ane chii ndipo muenda navo ikoko motaura nyaya dzenyu kusamaaa ndakavabvunza kuti mainini kumba tete waripi waindinyepera chienda uchataura chokwadi manje ichachitaura chokwadi chibva yakarava maenda kumba kwasekuru munogara ikoko sekuru ozobvisai zvakanaka asi next week haina kupera manyaya next week ishe imimi nemukomana vanhu vese kuidaima nakupedza nyaya raizandiiai